nditaure mazwi andoda kuti ndoziva kuti achamiskotwa, achamisunderstandwa, achataurwa nepasiripo, asi vanoda kuzonyatsonzwa vacharamba vachidzokera kumazwi angu vasina kutsvaga interpretation kuvanhu vandisina kupa interpretation iyoyo uye vasina kuipiwa naMwari. Ndakambopa chiprofita ndiri kuchechi ndichiti ndaona mumwe musha wanga uri muguta ine vana vakawanda vanga vachichema pasina chikafu, amai vachingoti kuvana zvichaita tichauya nechikafu vana vachifa. Ndokubva ndaona muti muhombe wanga uchiita kunge mupuranga. Ndokuona baba vemusha vachisiya kuchema kwevana vachikwira, vana vakaridza mhere, vamwe vana vakafa vanga vasingaburuke kuzoona kuti chii chiri kuitika, vairamba vachingokwira kusvikira ndakazoona mhepo yakauya ine simba. Ndokubva yadzura mupuranga, baba vanga vakumusoro-soro, zvekuti pakadzurwa mupuranga wakamira nemapazi ekumusoro, ndokubva mudzi waenda mudenga. Kuti pakupedzesera kwemhepo baba vakanga vari pavakanga vari vasati vakwira mumuti, asi hakuna akagona kutaura nababa ava kuti vadzike. Kwakatoshandiswa mhepo yakatouya ine simba, ndo yakaburutsa, haina kuvaburutsa zvakanaka, vakaita zvekudonha. Yakanga iri mhuri iri kuchema nzara, baba vasina hanya nevana, paitofiwa nenzara, amai vachiti todini, baba vachiramba vakanyarara, amai vachiuya vachinyepera vana kuti baba vari kunotsvaka chikafu, asi baba havana kumboenda kunotsvaka chikafu, vaitoramba vachikwira mudenga. Saka iprofesi yandakapa ndikaramba kuidudzira, kureva kuti nanhasi futi handisi kuzoidudzira profesi iyoyo. Toda kungokuudzai kuti muizive, nekuti chiprofita ichocho hachisi chemangwana kana chegore rinouya, ndechenguva dziri kure zvishoma, asi chakatakura mhinduro kune mumwe mubvunzo uri kubvunzwa navanhu. Mwari haasi kufara wekudenga-denga. God is angry pamusoro penyika ino nekuda kwekudeuka kwokuita ropa. Guta rino rine ropa rakanyanya kudeuka munyika muno, iropa riri kudeurwa papulpit. Mwari ari kutoshandisa kudeuka kweropa riri physical kuti agoita awaken people to the spiritual reality that is offending him. Saka kudeuka kweropa kwakaitwa munyika muno kwakaitwa kwenguva yakareba, vanhu vachiparidza nhema asi dzisina ari kuti challenge akusvikira Mwari aunza mahailstones amuri kuwana pano. Vhangeri yatakapiwa iri kuchallenge nhema, iri kuda kumisa bleeding iri kuitika munyika muno, ida kumisa kudeurwa kweropa papulpit, vanhu vachiinda kunoita michato kuBahamas, vachitenga maprivate jet, vachitenga maproperties anodhura nemari dzevanhu vaurayiwa pamweya yavo nevhangeri yakatsauka. But Mwari is also equally unhappy about the shedding of mortal blood, physical blood, iri kuitwa munyika muno. Ndichiparidza pamusoro penhau yeropa, ndakazvitaura hurumende yatinayo ichangotanga kutonga. Ndikati varume vatiri kutonga navo iko zvino vakadeura ropa rakawandisa kudarika vanhu vamaifunga kuti vakadeura ropa. Ropa riri mumaoko mavo riri kuda cleansing. Cleansing inoda kutoitwa at a church level. Hakuna musangano unogadzisa nyaya iyoyo kusvikira vanhu vafesana naMwari. Kuti vafesane naMwari vanotanga vasangana naakanzwa Mwari, anovaudza kuti chii chakagumbura Mwari nepambi paakagumbuka napo. Saka toita sei? There is a solution, but varume ava vakakanganisa zvinhu zvakawanda, and our people are also complicit in what was done in a wrong way. Mwari haana kufara nemabvisirwo akaitwa aMugabe, zvekuti Mwari haasi kufara nevanhu veZimbabwe kuti vakafarira nzira isina kunaka kuti ibvise munhu ari kutonga nyika. It was undemocratic, it was illegal, it was criminal. But vanhu vakazvifarira nokuti vakanga vasisada Mugabe.
It was another thing kuti vamugabe vabve. It's another thing kuti vabve nenzira yavakabva nayo. Ndokubva ndataura rimwe gore ndichiti zvatakaita zviya takapinza ngozi mumusha pana chiri kuzvirangarira. Ndikati masoja mafarira aya nekuda kwezvavaita vachadzoka vakasiya vanhu vakaura vanoti pakaitwa kupa pane vanhu vakafa ipo paya. Asi vanhu vakazvifarira. Ndikati zvamafarira masoja vachauya vakata vachakuvadza isusu vachauraya isusu. Kana paine anga aripo musi wa muna November, 17 November achaziva. Ndakazvitaura panapa ndikati we are going to cry foul nemasoja aya. Because haina kuinvestigate kwa nyaya iyi vakatadza vanokumbira regero. Hapana akatsvaga mugabe takata ende vacho vakatadza futi havagone kuenda kwavari. Pane tori mediation inofana kuitwa apa. Panofanira kutsvagwa vanhu vekunze vakuru vanonzi ngavagarwe navo pasi. Hazvina kuitwa nenzira yakanaka izvozvo. Iyoyo nyaya iyoyo ingozi yamakatendera imi vanhu veZimbabwe. Vanhu zvavakaita vakatora chidembo ndobva vachidzipa chakutandadza. Zvikanzi yamundibatsira kuuraya chidembo. Makauya kuzoipedzesa imi muchifunga kuti ndimakaiuraya. Yakanga yadzipwa kare. Saka machemero amuri kuita aya Mwari ari kuda kutoti muzive kuti ndizvo zvamaipemberera musi uya. Zvinhu zvakanga zvaitwa in a criminal way, but imimi mumhanyira amakaita mustreet makacleansa makaita whitewash a criminal activity. Pasi rose rikati aiwa vamugabe vabviswa nevanhu veZimbabwe. Hachisi chokwadi, hamusiri makabvisa mugabe. Hamusiri. Mamhanyira amakaita maitogeza maitochenura ropa rakanga radeurwa. Kuti international community ita haisi cool. It was by public lack of confidence. Makashandiswa kunge condom. Vanhu veZimbabwe. Tinofanira kunyara nekuti muchashandiswa futi manje. Ndiri kuprofita kuti vanhu veZimbabwe vachashandiswa futi. Mashandisirwa makaitwa muna 2017 muchashandiswa futi. Mapedza kushandiswa madhambwa mozotanga futi kuchema, moda kumhanya mustreet modhindwa futi nevanhu vamuda kumhanya against. Musuwa makambomhanya mustreet vachida kuti vaite zvavaida ivo vakakupfumirai. Makambomhanya mustreet kaimi muchiita zvinhu zviri illegal. Makapfumidzwa. Iye zvino izvi vanhu makabvumidzwa navo ndovapa nyanga havachakubvumidzai. Musuwa makamhanya mustreet maita zvinhu zviri illegal ivo pa. Hakuna munhu anoresigna iye ari under house arrest anga aisirwe ipa house arrest. Vakadi kusiya electoral process ibvisa mugana. Was that electoral? No. Was that constitutional? No. Was that legal? No. It was illegal. Yes. Saka hapana asina mhosva panyaya iyi kunze kwangu ine vashoma vanga vakamira pano vanhu vachimhanya ina ndambomhanya ini tofunga munozviziva ndaiparidza pano. Kana wakatomhanya unotorera mafingerprints ako pakubhinywa kwakaitwa amai. Tiwangu wakabata amai vachibhinywa kudai so uchiimba ndonzwa kunaka dzokorora. Saka chiprofita chekutanga ndechekuti muchashandiswa futi. Kana Mwari akandipa upenyu ndikaramba ndichiparidza muchazopepuka rimwe zuva mozoti zvimwe zvinhu hatichadaita imega. That awakening is going to bring accountability in our leaders. Yes. Vanhu veZimbabwe vanoshandiswa kunge chikorombo, endai apa maenda, endai apa maenda. What is the reason? Munoshandiswa sechiya ichi chandambotaura hachidzokorodzeki, asi ndo chamunoshandiswa kufanana nacho. Chiprofita chechipiri ndechekuti Mwari akatarisa nyika ino, ari kuziva kuti nyika ino ine matambudziko ayakafesana nayo. But Mwari uda kusolve ma long term problems for a long term solution. Therefore, the solution that we are expecting is not going to come as soon as we expect. We are going to go into a difficult time.
kuchabudiwa muno vanhu vachitiza kuenda kune dzimwe nyika. Vamwe vanenge vachitiza nhamo, vamwe vanenge vachitiza jeri, vamwe vanenge vachitiza kufa nenyaya dzenyika idzi. Asi pakupedzisira kwezvinhu zvese pane chimwe chokwadi chabuda nenzira isina kunaka. Changa chakatsikirirwa for a long time. Vanhu vachaziva kuti what was really our problem and who was really perpetuating our struggles. Hakuna court ichambofa yakazviita nekuti vana vacharega kuenda kuchikoro. Children are going to drop out of school because people are not going to afford. Kune vamwe vachadzokera kunogara kumusha kumba kwababa, kuroja kwaramba. But panguva iyoyo kune vamwe vachaita mari zvisingaite. Kuti panguva inosafa vanhu zvakanyanya, makoronyera anonota, anonuna. Nyika ino ine maproblems mashoma kupfuura mafungiro amuri kuita. Zvekuti vanhu vakaba mari vakaenda nayo kunze kwenyika vakaidzosa vese, hatina kana need yekukwereta. Tichagoneka here kuti vanhu vakaba mari vagodzosa? Handizivi. But pane mari yakawanda yakabirwa nyika nemunhu akanostasha hundreds of millions into offshore accounts for their personal needs. Ende ndiri kuona mumwe achifa asina waaudza kuti ndakaba mari ndikaviga pakati. Ichadzoka here mari iyo? Handizivi.